wherever I live, you become a fan to me, not a believer. I want people to become believers, but in Christ. My fans are later. I met one guy that paid so I met one guy who was so. So I friend pane bounce my whole night. What is your pastor said to street? Look na festival. Ha, zote waraidza. Kuno vasikana vasingatendeka. Vanongo varaidza. Pastor, remember report anovowa zvinoti varaidza. Uri kubaidza kuti upone kuti ndi muntu varaidza zvako. Lazara murwadza mari. Ndokuti manje pastor machimbe tiba zvinhu sabato notirisa ukupasa izvo. Chipi wai huku ndosana chibhadhara. Osaba wachi uko ndichiti nezokudya ukisupport kuti kutenga. Foundation yake haisema words. How much can shower the right foundation? Challenges are there. Challenges are there. Sure foundation. Zvinobetsera pakunamata. Vakomana vari vanotera vasikana muchechi teera Kristu. Kune varume vanoti akaenda muchechi yamadhamu teera Kristu. Foundation yako ngairege kuva munhu. Nokuti munhu akafanana nejecha. Abraham vana vako vachaita sejecha. But the human idea is dangerous. Tikashaiwa the idea of God. I mean, Russia, you don't know what human idea. God is good all the time. It does not change. I mean, rather, I don't know it's no more about Zlam Tano in Brazil. Vanhu vanoenda kupupura. Mazuva ngoro iri kudhonzwa zvisina Mwari mukati. Unonzwa munhu achiti Mwari wepano anoshamisa. 10 years ndiri over. Iye akapiwa 50 yake. Ngoro yadhonzwa. Unoona next Sunday kutsikirana kudai so. Oh, pane ka movement karipo ka. Osa, when you are moved by miracles, can I warn you, we can fake miracles. Yes. Because they can ungazondikwa dzanyirira we. Irimo we. Tikatozvitogora kuzozviita we. Ndakadzikana vanhu vangu 4 kuti tauraya pandakaona matira kaita sei. Ashwa munhu wamwari pandakakuna matira iso breakthrough yangu kana pandakupai $6 ndikabva ndane makombi. Wegononzwa kuti akomana ndikasiya 6 ndaita makombi pano. Tinogona kuti donza ngoro idzi varume tikasawanirwa nyasha dzerufu rwaUza, tikasawanirwa nyasha dzenhau yevhangeri yerufu rwaJesu, tinogadzira dzedu ngoro dzinodhonza rega. These days church yazara kwete kingdom yaMwari. These days nyaya ndema numbers kwete ema souls. To win people it takes intelligence. To win souls it takes the gospel of the cross. Azvindinetse kuti upinde church nedu azvitombondinetsa. Ndada kuti upinde edu azvindinetse. Nditanga ndatuka mufundisi wako nditaura zvaanokanganisa, taura kuipa kwechechi yenyu nokusiya uri pakona. Ndoko robetsera kuti munobata muri kupi masanda. Azvindinetse, azvitomboda mweya mutsvene zvoda kungongwarisa. Profeta wenyu akutekesera zvakati, akati hati munhu waMwari itsotsi. Unoti kana ndatesa matsotsi asara asiri tsotsi ndiani? Unotozvimirira kuti saka Sunday munobata muri kupi. Nenda kubata, kwete kuti ndobata nesu, nenda kubata. Tinogona kuronga ngoro nyowani. Mindset nyowani. Dzekudhonza areka. Zvisina Mwari mukati, hatiyombotifambei. Vana vaMwari vakanoungana pachigaro chaJehovha bhuku raJob. Vanzi naSatani anga aripo. Vana vaMwari havana kuona kuti vana Satani. Mwari ndiye akatozobvisa Satani kuti kuuko pakati petimu rangu. Dai Mwari akatiwanira nyasha. Vari kupinda pfungwa isiriyo pachinhu chaMwari. Instead yokuwina masouls kuti vanhu vauye mukingdom yaMwari, we are winning people to join our churches. Competition yevafundisi ndeyema numbers in church kwete numbers in kingdom. Saka chiona zvinogona kutoita kuti atore munhu wokunyika amboridza kuti nyika izare ikoko, kungonzi kwako akazara.
We are much moved by numbers. Saka tiri kudesign ngoronyo one. Ngoronyo one haisi presidency. Ngoti Jabres Dambura. Ngoronyo one. Kunozara. Ofuna babashero tu yamuridze babashero. Tinoona itu yekuona itu babashero kugadzira ngoronyo one. Why we are moved with the numbers. We forget that the cross is looking for souls. We are busy looking for members. Why? Takakanganwa pangeri roof. Kuna akafira kuti vanhu vapone. Saka usachenjere kuronga kuti vauye. Avaponeswe nekuchenjera. Vanoponeswa neropa rakadeuka pamuchinjikwa ukarishumira. Urikuinzwa ngore. Ngore idzinyoni. Eitaiziwana vachiudzwa kunaka kwaMwari. Mazaona wakudzwa simba remunhu waMwari. The man of God is highly anointed. This is your last bus stop. Your last bus stop must be Calvary. Not my church. Your last bus stop must be Calvary, not my church. Tapedzerwa nguva nevachechesa kusvika ndasvika pano. Vhangeri renzvimbo harina kutanga nhasi. Peter patransfiguration akati zvakanaka tiri pano. Ndokutotanga kurasika. Instead yekuti ati zvakanaka muri pano. Ndokuti Jesu ndari kukonzeresa. Iye akwana zvakanaka tiri pano. Neniwo program ndiri kutoita zvi5 pana. Zvakanaka tiri pano. Dai manditendera ndavakaimba pana Moses. Ya Moses, ya Elijah nenyu. Achingopedza kudaro, Moses ndokubva disappear na Elijah. Mwari vari kumuzivisa kuti usavake vhangeri pazvipo nekuprofita vakira pana Kristu. Izvi zviri temporal, chiri permanent is salvation. Oso mudzataka mufamba pachia takadzokera futi. Sealed permanently chakaitwa neropa rake. Saka Peter aida kuvakira imba Moses, that is law. Aida kuvakira imba Elijah, that is a prophet. Mwari ndokubva aona kuti iri vhangeri rakuparidzwa ringudangobhigana na Moses na Elijah vachisiya Jesu. Pakadisappear wana. Mwari akatanga kuti kudii? Uyu ndiye mwana. Mwari akapiwa mukana anoparidza Jesu kwete Moses. Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, munzwei. Denga Mwari andivafundisi pane panomboda kurova yega. Ranzi denga rakavhurika rikataura richiti, Mwari akatora mic akati zivisa chinoparidzwa kuti munoparidza iyeyu mwanakomana wangu wandinodisa, munzwei. Kuda kuti hatinzwe Elijah, hatinzwe Moses, Saka Mwari avaita kuti vaapia vakadisappear. Kuda kuti vanoapia for a season, but chiri permanent is Jesus. Ngoro dzata designer dzata donza dzazadza vanhu kuchechi vanhu havana Mwari, vanhu masapota asi mabeliever. Saka chona mukombi pakataurwa nauya prophet vanenge vacharovana, pakataurwa Jesu hakuna anodaira, havasisiko ikoko. Masapota aya. Bible rinoti touch not, nyaya mabata tinoita munyama. Pakanzi Jesu mudariro, zvaJesu hazvizikanwi. Ngoro yatakagadzira message yatina is no longer about the cross. Is about the benefits ye anointing akabva pacross. Saka Obed Edom usapota uchiudza vanhu kukomborerwa. Uda pachena kuti kuna akafira nyaya yekukomborerwa. People must respect the death of Jesus more than the anointing of the man God. Nokuti dai anointing yake yaishanda, there was no need for Jesus to die for you. But to prove kuti anointing haina power unless it's connected to Jesus. Jesus is the greatest. Ngoro dzatagadzira dzadhonza kwete areka vanhu kuchechi kwazaro. Ngoro testimony nemafesi edu nedishi. Netimabendi tomunoda kuti tikarwera kuchechi munongotera. Omwe hasi kuti vari kutera ngoro iyoyo. Ndikatrust anointing yemunhu wokunyika kuti inounza munhu. Kuti ndaita about the system of the world. I must trust the anointing of Jesus to attract men. Ukanenda kunzwa kuti pakasauya webhendi wokunyika vanhu avauye, kureva kuti Mwari wacho anovaunza ndina futi. Saka ndakutoda Mwari anogona kushanda nevakomana ivava. Gadzira ngoro nyowani. Kuda kubatsira Mwari kubata areka unofira mahara.
My time is gone. Can we raise our hands? I'll preach tomorrow as well. Father, we thank you for it. Thank you for speaking to us, for instructing us, empowering us. Give us the right knowledge. Tiregere kudonza areka nengoro. Itakuropa vafudzi nevaprista venyu. Iropafadze musha wa David nevana vake. Mwari wakarangarira Obed Edom ari parutivi. Kune vanhu baba vari rejected mafamilies. Kune vanhu vari kutorwa sema rejects mu relationship. Kune vanhu vari kutorwa sema rejects mumhuri dzavanobva. The God who is the same yesterday, today, and forever. May you reach out your hand that is not short and bless the Obed Edom of today. Where are you rejected to family? Where are you rejected to Basa? Where are you rejected even to Shikoro? May the God of Obed Edom stretch his hand and bless your life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you so much. You can also watch on Facebook live. Kana usina mkana kuya hapa na hapa, you can go on Facebook kwa unengo urikoko if you like our page. Kana kuenda pa YouTube, Google my name Evangelist Muparinga, sermons are there.